Right, makadiko muri yeZimbabwe kumatimana enyika kwese kwese kwamuri zita ndinonzi DJ T1 radio driver. Right, mufaro wangu kudai kusvika pano nhasi pamatare asekuru Hungwe. Ndasvika inini paine mutambo uripo izvo zvandiri kuda kuti ndikwanise kunzwisisa kuna sekuru Hungwe kuti sekuru chiitiko chiri kuitika nhasi ichi chakamira sei, mutambo upi uyu, zvinorevei zvamuri kuita pachiwanhu chedu. Saka ndaita rombo rakanaka rekuti ndinge ndichiwaona sekuru Hungwe vacho wari panapa. Sekuru makadii zvenyu? Ndosimba muzukuru wangu, wakadii kunobviwa? Kunobviwa kwakanaka sekuru. Naika. Right, ndasvikawo mumatare enyu nhasi sekuru, ndaona paine mutambo uripo, ndaona vakomana vari kuridza mbira zvakamira, ndikuona pane vanhu vamwe vakamirira vamwe vari panze. Ndingade kuziva sekuru kuti chii chiri kuitika zuva ranhasi? Ya, chinhu chinoitika ndechekuti vanhu vangaziva kuti sekuru vakavhara matare. Matare ndakavhara. Ndaingonhonga ma1-1. So nhasi ndo zuva rangu randatanga kuvhura matare. Alright. Saka inyaya yekuvhurwa kwematare yatanga, vanhu vainetseka kuti ko sekuru sei gore rino iri vakanonoka kuvhura matare. Asi nhasi ndo pandazotanga zvokuti ndivhure matare manje. Saka ndiye nyaya dzimwe dzandasina kupedzisa dzevazukuru vaifona vari nzvimbo dzakasiyana siyana vachinetseka kuti sei sekuru vasiri kutidayira zvinobatika. Apa iko zvino zvimanje ndatanga kuvhura matare nhasi kuti 1. Zvisinei kuti nguva yafamba, asi ndakanonoka kuvhura nezvikonzero zvokuti shiri yangu inondivigira mishonga yanga isati yasvika. Alright. Apa yakasvika manje. Alright. Saka matare ndaita sei? Ndatanga ndavhura, ndakuchitanga kuchibatsira vazukuru ndichienda kumberi. Alright. Ndosaka nechikonzero pese apa ndanga ndakamira vanhu vachiti ko sei sekuru kwavakangoti zizi vari kumboita sei. Aiwa, iko zvinezvi ndo zuva rangu rekuti ndavhura matare manje ndakutanga kuchienda mberi nekubatsira vazukuru vangu. Alright, aiwa, ndinotenda sekuru. Munganditsanangudzirawo muchidimbu kuti mimi muzovhare matare zvinofambiswa sei kusvika pakuzomavhura? Munenge mambovhara sei sekuru? Pane vamwe vazukuru venyu vari kunze varikuda kunzwisisa kuti iwo sekuru kana vachiti vari kuvhara matare wanenge vachimbomavharirei, kana wakuzovhura wanenge zvinombofambiswa sei? Chinoitika ndechekuti mwedzi waNovemba wagara hakuna matare echivanhu anoitwa. Matare ese anenge akavharwa. Kana kuroora hakuna munhu anoroora Novemba, hakuna munhu anotizira Novemba. Zvizhinji zvakawanda zvinomiswa nemwedzi waNovemba nechikonzero chekuti chivanhu chinenge chine nzira yachinenge chienda kunotora. Saka isusu chivanhu tagara tinotomira Novemba uya. Zvimwe chete nekuroorwa zvizhinji zviноmiswa mwedzi waNovemba watakanga tiri. Sarebedze kuti taifanira kunge takavhura isusu. Mwedzi wataifanira kunge takavhura. Ndofunga mwana wakandiona musi wa1 ndiri kwakanengwa vakanetseka kuti ko sekuru Hungwe vari kuita sei, vari kufamba sei. Ndo zuva ranga ravhurwawo matare ikoko, asi ini ndakanonoka nezvikonzero zvekuti pane zvandakanga ndichiita, asi nhasi aiwa ndavhura. Alright. Aiwa, ndinotenda zvikuru sekuru. Right, tisati tapinda sekuru, nekuti ndaona makamirirwa nevanhu vakawanda vari kuda kubatsirwa panapa. Pane mashoko here amuri kuda kutaurira vazukuru venyu ndisati ndabva panapa? Chandinogara ndichitaura inyaya imwe chete. Vana sekuru Hungwe vawanda vari kubazita rangu. Ndogara ndakataura kuti inini ndikanyatsobvisa ngundu. Ini ndini sekuru Hungwe. Vamwe vana sekuru Hungwe ini handivazive. Ndogara ndakakomekedza panhu ipapa handivazive. Vakawanda vanotaura kuti ndini sekuru Hungwe ningi, indonzi sekuru Hungwe chapungu chehondo. Vamwe vana sekuru Hungwe ndabvisa kuti munyatsoona kuti ndini sekuru Hungwe ndiri kutaura. Chokwadi. Zvazoita fanika sekunge vamwe vanotora foto yangu chaichai vachinamira pazvifoni zvavo, vamwe vanotora fesi yangu vachisa pavanoisa vachinyepa kuti ndini sekuru Hungwe. Ende nhamba dzangu ndodzamuchaona dzichabuda pasi pechivhitivhiti apa. Inini nhamba dzisiri dzangu hadzisi dzangu, musadzitsvage. Mukaenda ikoko mukanonyeperwa, handisini sekuru Hungwe. Ndosaka ndabvisa ngundu munyatsoona kuti inini ndini sekuru Hungwe vari kutaura. Mamwe mafesi anobuda chinzi ndo vana sekuru Hungwe, ini handivazive. Zvamaitirana ikoko kuno kwandiri kuzviona. Ndo mashoko andosiya kuvazukuru vangu kuti kana muchida zvita nani kufona nevideo call. Foni dzangu dzawanzodairwa nevazukuru vangu. Ndizvozvo. Taura kuti ndokumbira kuti vana sekuru direct. Ndoda kutaura napanza nataura na sekuru direct ndakuona chiso chavo. Ndo chikumbiro changu ichocho kune vanhu vakasiyana siyana kunyika dzakasiyana siyana. Ndo mashoko angu andiri kusiya chetewa. Ndinopambiri nekutenda zvikuru. Right, muri yeZimbabwe ndofunga muri kuona ndakagara nawo panapa sekuru Hungwe chapungu chehondo. Mutsanangudzo yavo vari kutaura iwo kuti mwedzi waNovemba wanovhara matare. Saka chiitiko chiri kuitika panapa nhasi, matare avhurwa
kune vaya vazukuru vaya waimbofona pamwe pacho menge musinganyatse kudairwa zvakanaka zvikanzi aiwa ndo mukana vacho, chifonai mutaure nasekuru muine matambudziko muinawo munoda kubatsirwa nasekuru, ndo mukana ndo nguva, matare avhurwa, zviri pamutemo zviri pamurawo, sekuru wakubatsira. Thank you very much. Rega ndisapedzere nguva sekuru Hungwe nekuti ndatarisa ndikaona inini kuti vakamirirwa nevanhu, chirega ndivasiye vapinde mumatare avo.